Hello guys, it's your boy Panapa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tokugamuchirai kune chimwe chirongwa zuva ranhasi regai ndingotanga nekukumbira regerero ndichiti ruregerero because of the poor audio quality kunoka kuna magetsi. So this episode ndairekodha nefoni yangu. Anyway, regai tivenda kuconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Confession yekutanga muzuva ranhasi yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma Nashey. Muna 1987 ndichiri mudiki ndakatumwa pamusha pemuvakidzani wedu kuti ndino kumbira hupfu. Saka semwana ndakasvika chinyararire nekuti ndayitya sezvo kwai sara mvura uye padanga repamba painge pasina mazuva parohwa nemheni. Ndakasvika baba naamai vepo vari voga mukicheni. Ndakanzwa baba vacho vachiti, ko imi makazvifambisa sei? Handiti mheni yaifanira kurova bedroom itsva here? Amai vepo vasati vapindura, ndakapinda mumba ndikati ndatumwa kuti ndiyozokumbira hupfu nagogo. Amai vacho vakavhunduka, poto ikawira mumoto. Vakati, usataura zvawanzwa, chifamba uchidya mafaji awa. Vakandipa mafaji ainge akawandisa, ndikafamba ndichidya hangu. Kusvika ndikure handina kana umwe wandakaudza. Ndiyo confession yatanga tinayo yekutanga. Regai timbopinda mu comment section tione kuti vanhu vakati kudii. Hanzi Nasibongi, muvengi wekutanga ishamwari yako kana kuti muvakidzani wako. Vatorwa kazhinji havana kana dambudziko. Zvikanzi naEma, ko faji ndochii? Zvikanzi neumwe achipindura kuna Ema, faji maswitsi anobikwa neshuga. Zvikanzi naEma zvekare, dai wakataura waifa ndosaka vakakupa zvidyiwa. Zvikanzi nacheri, ko iwe wakatoitawo zvivindi zvekudya mafaji evaroyi. Zvikanzi naAngeline, vanhu godo vanoruwa nepiko naimi, ende futika vanhu ngavagashire kubudirira kwevamwe mhani. Handiti ndikashaya ndinouya ndichikumbira, oro iwewe ukakuvara ini ndichakubatsirawo. Regai tiende pakomenti inotevera. Zvikanzi nasinikiwe, chitaura kanhai handiti wakura. Zvikanzi neumwe, saka unoreva kuti wakanyaradzwa nemafaji. Regai tiende paconfession inotevera. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hai makadii mukoma Nashey. Confession yangu yakamira sekudai. Ini ndakamboita serious nekunamata chipostori kwenguva refu, asi pane chakazondiwodza mwoyo. Ndine madzishamwari angu andaiwanzoenda nawo mugomo tichinokumbira ngoni. Wani weshamwari dzangu akazondiudza kuti ini naye tainge tanzi tine chipo chiri patiri nemuprofita mukuru wechechi yedu. Zita rechechi handingatauri hangu. Takazobva muHarare mataibatira basa tikaenda kuMount Darwin kugungano. Takanamata tikakomborerwa. Mukudzoka kuHarare tikazonzi tifambe nemuprofita mukuru mumota yake nekuti ngirozi dzaiva patiri dzainzi ingirozi dzinorwisa hondo dzose. Takasvika tikambogara naye kumba kwake kumasabhabhu emuHarare. After some days tikadzokera kumba ini neshamwari yangu kuEpworth. Takazofonerwa zvikanzi kuri kuda kutanga rimwe gungano, saka muprofita mukuru ati tigadzire mapasipoti nekuti taizotanga taenda kuMozambique kunodzikisa ngoni mugomo. Takapiwa mari tikagadzirisa mapasipoti tikasimuka kuenda kuMozambique. Taiva vaprofita 6 nemukuru wesvondo iyoyo yandainamata. Takagara mugomo kuda kwe7 days tichidya mandire chete nemvura. Musi watainzi tinoburuka mugomo, mukuru wechechi akati ainge asarudza inini kuti ndive mudzidzi wake. Akati ini naye tiburuke
gomo. Vamwe akati sarai muchinamata. Takadzika gomo riya tikanokwidza rimwe gomo, asi gomo iri rechi2 raiva rakaita zisango. Takanopinda mune rimwe bako. Pamuromo pebako iri painge pakasungirwa micheka yemakala akasiyana siyana. Muprofita uyu akapinda mukati akati sara panze. Apinda mukati ndakanzwa achiombera nechirudzi chandaisanzwisisa. Apedza kudaro kwakatanga kunaya. Akabuda panze ndokuchinginzira mvura yainaya iya mugate rataiva naro. Akarovera hoko pamuromo pebako riya akati ngatidzokerei. Takadzika gomo iri tichiita nhendeshure. Apa ini mabvi angu ainge obvunda nekutya. Tadzoka muZimbabwe ndakangoenda kuchechi kwechinguva chipfupi ndikabva ndatosiya. Ndiyo confession yangu, please post for me pasina zita rangu. Ndiyo imwe yedzimwe dzema confession. Regai tipinde mune imwe confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma Nashey, ini ndinoda kureurura kuti mumereji yangu yekutanga ndakadyisa murume wangu tsvina yeMbwa. I was still young ende ndaigara ndichishungurudzwa. Ndakasvika pakuremara ziso after ndarohwa chibhakera nemurume. Ndamupa sadza ndikakanganwa kumupa nemvura yekunwa. I asked for help kune vamwe mai vekwandainge ndakaroorwa. Vakaenda neni kune vamwe mbuya. Ndakanzi ndiuye nevhu ratsika murume wangu. Ndakaita sekudaro. Mbuya vaya vakatora ivhu riya vakakanyanisa netsvina yeMbwa nemimwe mishonga. Vakati munobika kwe3 days. Ndakaita saizvozvo. Kwapera kuda 1 week murume wangu akati maichido ndokumbirawo kuti undiperekedze. Ndakapinda mumota ndakarohwa nehana. Tichinopinda pamba pegirlfriend yake murume wangu akaburuka akati huyai. Ndokuudza girlfriend iya kuti ndinoziva kuti ndini ndakakunyenga, but from today handichakudi. Takafamba kuda kumahure ake matatu. Achingodaro tadzokera kumba murume wangu akachema achikumbira ruregerero, but ini ndainge ndonzwa kumusema. Ndakadzokera kuna mbuya vaya. Vakati pamahure ake pane ainge akaita kuti murume wako akuseme sezvinoita munhu akaona tsvina yeMbwa. Mbuya vaya vakati zvinoreva kuti go back to sender yatadza kuenda kuhure iroro ikadzoka pamurume wako. Ndakazogara nemurume wangu, but marriage ndakazobuda nekumusema. Ndakaudza vabereki vangu kuti imba handichadi. Vanhu vose vakanzwisisa nekuda kwekurohwa kwandaiitwa. Murume wangu akazouya kumba kwedu achirara pagedhi ari kunze kwemusha. Ndaiti kana ndiri mumba ndochema nekumuda, but kana ndikabuda panze ndonzwa kutosema zvekuti mwoyo wangu waimira. Akazodzingwa nabhudhi vangu. From there ndakazonzwa kuti akazowana mumwe mukadzi. Ini ndikawanikwa nemurume wandigere naye pari zvino, but ndikafunga zvakamboitika mukurarama kwangu hazvitauriki paruzhinji. Please notify me when you have posted. Ndiyo imwe confession yatanga tinayo. Regai titsvake imwe confession inotevera yapostwa naHeidi. Hanzi please post for me as Heidi. This is a long story, but I am trying to cover it in short points. I am having a weird bond with someone, but I know that this bond is leading nowhere apart from depression. I am married. I am 26. The person I am having this connection with is 37. We both love each other a lot, but we knew from the start that there was no future. But here
the love is not a normal kind of love. He claims that he was into depression since many years. He was not happy, but now that he found me, he feels that I am a part of him. He says that him and his wife, he had many miscarriages a few years ago. He used to say he sees a kid in me as I am very fun and I'm a loving woman. But on the other end, he maintained a close relationship with me. We have been sexual, we have been physical, and we have been emotional. We are so much connected that nothing feels wrong to me. I am so much into him, and always I am listening to him. He gives me advices 24/7. The sad part is that he always chats with my husband as our guide. On the other hand, I see his wife is very okay to me. He has told his wife that he sees me as his child, and I am the reason that he feels so happy. The wife has no problem with me at all. He goes out with his wife after meeting me. He's very balancing the thing as if Ritori Barika. My husband is seeing changes in me also, which is not normal. My husband anogara achibvunza kuti, why are you getting very close with this guy? My question is, if his wife knows kuti ndo zviri kuitika pakati pangu naye, how will his wife react? Mukadzi wake haazondirove here? He tactfully post many things on social media and WhatsApp status in which his wife will think is for her, but zvese zvaanonyora pama WhatsApp nema status ake anenge achitotaurira inini, but anenge akaita dimikira. Kunyange ini ndichiposta pa Facebook kana pa WhatsApp status, ndinoposta madimikira ekuti I love you, you are my one and only, but ndinenge ndichitoreva baba ava. Shamwari dzangu dzose have warned me not to go ahead with this because ini ndava kufunga kusiya marriage yangu ndiroorwe nemurume uyu, but everyone is against this idea. Please post for me. I am going into depression day by day. I don't know what to do because I am in love with this man. I know kuti I really messed up. Please post for me as Heidi. Regai timbopinda muma comment section. This lady arikuti she is in a complex relationship nemunhu akatanga achiita unge he is a marriage counselor, so no now vava kutodanana. Regai tione kuti maadvice evanhu anga achiti kudii. Zvikanzi neumwe uri hure, that is the bottom line. Zvikanzi naGladys uku ndiko kunonzi kunyeperwa, uri kudyiwa wakatarisa sedemba. Zvikanzi naVimbai, man can cheat and still love his wife. Uchiswero vharwa nabhangu achikuputsira musha wako, uchafira mastatus iwawo. Wake up. Zvikanzi naVimbai, if this guy loves you so much, tell him to leave his wife, then you will come back with part 2. He is using you. Stop that nonsense before it is too late. Zvikanzi na Sandra, usatiitire ruzha uri benzi, ndimi munotukisa vanhu imi. Zvikanzi neumwe uri hure, ibva pano putsa imba yako wega nekusakwana. Zvikanzi neumwe, this is nonsense. Ndiwo mamwe ma comments angaripo pa confession iyi. Regai tiende pa confession inotevera. Anzi, hello mukoma Nashey, please hide my identity. Ndokumbirawo kubatsirwa kuti ndoita sei. Ndine murume wandinodanana naye. Tava ne 3 months tichidanana, tinoonana ma weekends. So nyaya yangu iri pakuti last weekend
ndakaona kagaba kemapiritsi eHIV. Iye anga asina kumbobvira andiudza hake kuti anorwara. Ndakabva ndamhanya kunotariswa ropa ndikaonekwa ndisina utachiona. So ndomuudza here kuti ndakaona mapiritsi ako saka handichakude, oro ndongomusiya chinyararire hangu. I spoke with this lady pa messenger and advice yandakamupa ndakamuudza kuti let me scroll to messenger and see kuti ndakamuudza kudi, because I spoke with her last night. I'm busy ndiri kuvhura messenger yangu. Alright, so I spoke with this guy, with this lady. Ndikamuti, first of all, stop all sexual contact. Enda ku clinic again. Tell them kuti wakaona kuti your partner is on HIV medication. Then tell him kuti you want him to get tested. Iwewe naye immediately. And akati, thank you very much mukoma, ndichaita sekudaro. And I told her kuti don't stress, maybe mapiritsi haasi ake. Then she said mapiritsi nde ake because ndakamaona then kuma 8 ndikaona achibata paanga ari, ndikaita sendisingazvioni hangu. So let's go back ku Facebook tione kuti ma comments aripo panyaya iyi nde api. Ma comments akamira sekudai. Anzi na Obet, dambudziko ratinaro vanhukadzi kutoti ndikakuda unenge wava kutovhura makumbo pasina dziviriro. Muno munyika yavatorwa mune zvirwere zvakawandisa, tinofanira kufunga ipapo. Zvikanzi napasimo ngapfeke bepa reshuga kana makutamba karati. Zvikanzi naTaki mubvunze. Zvikanzi naRobi tell him. Zvikanzi naTadios akaresva murume uyu, asi iwewe chimirira kwe3 months ugonotariswa, uchaona kuti zvakamira sei, usapembera usati wabira rwizi. Zvikanzi naAuma, alright, yaAuma tiverenge because ari kutotuka uyu. Zvikanzi naMichael, kana makatorohwa nyoro henyu chimbomirai mozodzokera futi kuchipatara. Minduro yamuchawana kana madzokera futi ndiyo ichakuudzai kuti momusiya here oro mogarisana, because zvinenge zvakangofanana. Zvikanzi naPrivilege, muudze kuti handei tinotestwa ropa tione patimire. Akabvuma zvoreva kuti haana oro akangosiya chigaba kuti umurambe. Zvikanzi naEsi, kana ari HIV it's obvious kuti newewe watozadzwa, watova mundima. Kungomirira pauchanotesta futi after 3 months uchaona kuti hapachina chekumurambira. Zvikanzi neumwe, ukamuudza kuti wakaona gaba remapiritsi anokurambira, ukaona waitwa futi matest after 3 months usina chirwere, musiye iwewe haidi. Ko iwe sei usina matyira ekungorohwa nyoro musina kuitwa matest? So ndiwo mamwe ma comments anga aripo pa this secret. Regai tione confession inotevera. Hanzi, hello admin, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndaigara nemukadzi wangu, saka takangokonana, iye akaudza amai vake. Saka amai vake vakatanga kundituka nemamwe mashoko asingaiti, kusvika pakutuka vachitaura first name yangu kuita sekuti handina kana mwana. Saka naive dare, ndingarambe ndakagara here nemwana wa amai ava? Ndibatsireiwo. Regai tiende mu comment section. Zvikanzi neumwe, wagara usingadi mukadzi iwe. Zvikanzi wakatukwa naamai vacho, saka mwana wacho atadza papi, ndiye akakutuka here? Zvikanzi neumwe, ambuya vakafanana naamai vako, kukudaidza nezita hazvina basa, nyaya chaiyo ndeye zvakaitika. Vakakudaidza nezita kuti vakugadzirisei? Ambuya ndiamai vako. Ikomenti yeumwe uyo.
Regai titsvake imwe confession. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello admin, ndauyawo nenyaya yangu. Ndiri murume ane makore 28 uye ndine mukadzi ndakaroora 2011. Ini ndine mukadzi wandinodanana naye, asi mukadzi uyu ari kundirambira kundiitira mwana. Pose pandinomukumbira kuti ndiri kuda mwana, anoramba, anoti tanga wandiroora. Kumuroora handirambi, asi chinondirwadza ndechekuti ini ndinomuchengeta uye ndinomuchengeterawo mwana wake. Naive dare, zvinoita here kuti ndirambe ndichimuchengeta iye nemwana wake, asi iye achiramba kundiitira mwana? Ndatenda. Regai tiende pane imwe nyaya inotevera. Hanzi, makadii mukoma Nashey? I want advice from group members. Ndina baba vandiri kudanana navo, so vakanditengera data paweekend, data reWhatsApp. Saka kubva Saturday makuseni vanonditi vakati senda screenshot tione kuti wasara nedata rakawanda sei. Ini ndakasenda screenshot thinking vanoda kutenga rimwe data. Sunday futi vakadzokorora vakati senda screenshot tione kuti data rava papi. Nezuro ndisati ndarara vakada kuona futi balance redata. Izvezvi ndavasendera futi screenshot, ivo kwava kutotanga kupopota kuti you are wasting data. Nai zviriko here izvi? Apa tava ne 2 weeks chete tichidanana. Regai tipinde mu comment section, nekuti comment section yairakidza kuti iri kupisa. Hanzi na Divon, ndokusangana nemapurisa emari uku. Zvikanzi na Tabeth, muchazvirega amai. Zvikanzi neumwe umujolo uyanyisa. Zvikanzi neumwe muchati joina henyu muchausiya mujolo. Zvikanzi na Lisbeth, ipapa uri kutopedza futi data uchitadza kumubloga nekumuramba. Zvakaoma. Zvikanzi na Rosie, siya mupengo uyu. Zvikanzi neumwe muchazvirega henyu. Regai tione kuti ndingascrolla here ndikaona ndikasangana neimwe secret. It's only that today ndiri kuita zvekuverenga masecrets ndichirecorda futi on the same phone. So let me go back. All right. So this is going to be our last secret muzuva ranhasi. Secret yekupedzisira muzuva ranhasi yakamira sekudai. Hanzi, makadii henyu hama dzangu? Ini ndiri murume wemakore 32 nemukadzi ane 29, mwana hatina hedu, 7 years in marriage. Ndichinyora kudai moyo wakaputsika kusvika pakubvaruka chaiko, asi ndiri kungozvishingisa semunhu wemurume. Now ndakasangana nemukadzi uyu muno muSouth Africa, asi achirakidza kuve munhu kwaye pakuita kwake nepakugara. Tanga tigere mushe hedu. Ini ndiri munhu asinganwe oro kuputa, ndongozvigarira life yangu zvakadaro. Ndiri munhu uye anoziva kodzero yemukadzi panyika nerudo kuti munhu wese anotadza uye anofanira kuregererwa. But now zvabva zvandikurira mukadzi uyu akati iye akarepwa nevamwe baba vaiuya vachishanya pamba pavo paaigara kuHarare, ndokubata nhumbu ndokubvisa. Zvese izvi akazozvitaura after tava negore taroorana, mushure mekunge ndaramba ndichirota hope dzakaipa pamusoro pake. Ndokuzotaura kwaakaita. Ndakarwadziwa kwazvo kusvika pakuda kumusiya, ndokubva tagadzirisana ndokugara. Then papera nguva ndakatanga kurota semuhope pamusoro pake, ndokumubvunza iye aingotsika-tsika. Ndokuramba ndakamudzvanya, ndokuzoti akabvisa imwe nhumbu yemukomana waakambodanana naye. Ipapo zvakandidzimba, ndokubva ndanyarara hangu because ndaiona kuti munhu kwaye pakugara kwedu uye ane respect, anoziva kubata murume. Ndakabva ndamuregerera ndokugara, but mukugara kwedu nhumbu haina kubata.
but handina zuva randakamushungurudza pamusoro pazvo. Handidi kunyepa oro kumubvunza. Taingogara as normal. Ndiye shamwari yangu cause handitorina any friend. But recently akatanga kuita maprayer ake zviri strong achinamata, ndipo nezuro paakandiudza kuti ndakarepwa nababa vaye ndainyepa, havana kundirepa, ndakarara navo ndega kaviri, ndokuona kuti ndava nenhumbu, ndokubvisa because vaiva nemukadzi ende nemukadzi uyu aigara musame street, so akatya ndokubvisa mimba iyi. Akatanga kundiudza kurara kwaakaita nemukomana pabasa mustoreroom, nekurara kwaakaita nehama yekumurume wasisi vake. Munoziva I was broken to death. After all these years ndichigadzira life nenyoka yakadai, ozondiudza zvese izvi, ende akuratidza kuti munhu aiva loose in her past kuvanhurume. Ndakamubvunza kuti ko why usina kundiudza? Akati aisada kutaura pazvakatangira kuti she was raped nefamily member, so from there akabva aita munhu asina basa nelife yake. But honestly now ndiri kunzwa kubayikana chaizvo kuti saka Mwari sei makandipa munhu akadai. After all my life I have been faithful, ende ndiri munhu anonamata zvisingaiti, uyezve ndakakura ndiri munhu ari straight akavimbika even mukugara kwandakaita naye up to now. Handina kana zuva randakamuchita oro kumboita gumbo mumba, gumbo panze, ndaingova faithful. But now ndafunga kuti ndimusiye hangu, but iye ari kupa excuse yekuti zvakaitikawo tisati tava tose, but ini moyo wangu hauchadi zvachose nenhema dzake dzanyanya. I am confused kuti ndodii hama dzangu, please help me ndisati ndafunga pakuru. Ndiyo confession yekupedzisira yatanga tinayo muzuva ranhasi. Once again ndikuda kungokumbira ruregerero nepoor audio quality yedu yeepisode yezuva ranhasi because hakuna magetsi, so ndanga ndichirekoda nefoni iyi, and at the same time ndanga ndiri paFacebook ndichiscrolla maconfessions andakatumirwa. So I really hope kuti you enjoyed this episode. But pa episode yemuzuva ranhasi pane nyaya yandisiririsa yemwana musikana ari kuti akazoona chigaba chemapiritsi eHIV after ari kumba kweboyfriend yake paainoita masleep in each and every weekend. Ndakataura naye musikana uyu, it's very sad, mwana wechidiki, because ndakazonosvika pakuvhura Facebook profile yake ndikaona kuti she's still young, and ukaverenga profile yake I think mwana achangobva mukugraduate, I think she's an accountant, so maybe munhu akabva kuuniversity zvaizvezvi. It's such a sad story. So guys, kana wakambosangana nesituation iyoyo, please ndokumbira kuti ungosiya comment mucomment section, or even like unokwanisa ungosiya comment yekurudziro kumwanasikana uyu kuitira kuti akazongosanganawo nethis episode anowanawo peace of mind, haarambe ari mudepression. Ndakambozamawo kumucomforta kuti because unenge wakutotya kuti munhu uyu ukamuudza zvinhu zvisingaite maybe anenge atori padhuze nekucommita suicide, so I tried kumucomforta and akati no, everything is okay, she has accepted zvese zvakaitika, and I told her kuti arambe achingodzokera kuNew Start Center, arambe achingonotestwa. So anyway guys, please just subscribe ku channel yedu and also hit the like button. Ndinongokutendai nekuteerera ma programs edu. Tongoti until we meet again, happy secrets and confessions.